zvinhu zvino zvatanga mhuri yezimbabwe kana manga makateerera news idzi kubva kudhara. Ndini the nyame Tijan pakuliend patinotefenura tichinongokupai tichinokuzivisai nhau dzese dzinenge dziripo paground right. Iko zvino zvekutaura kwandiri kuita nemi sori zvenyu ndichangoti gaga sanzaure kutema ugariri kwemukwasha munyowani. Monzora ari kudedzera kuti ari kuda kunosangana naChamisa Mnangagwa biti nerimwe timu rese riri muopposition. Why? The reason iripo ndeyekuti vari kuziva kuti Mnangagwa paari kudzoka mupower chinhu chake chinenge chasetwa kudhara pena inenge yatorwa kudhara. Those guys they are not sleeping, they are working 24/7 kuti vange vachita se vachigadzirisa chinhu. Saka chidraft chakagadzirwa Virginia Mabhiza akapedza basa timu rimwe rese ratopa position kungogadzira kuti chichite se chinge chichigowa. So Monzorawo manje semunhu anenge achiziva zvemutemo nerimwe timu ari kuti aiwa guys isusu takambotaura tese 2008 takambokwanisa kumboshanda tese saka tokwanisa kungochekerana kekeri ndo paroda kuenda unoita se onomobilizer ana Chamisa ana Kupe ana Masarira anani nana Biti kuti vaite se vange vachishanda pamwe chete vachiita chinhu chimwe chete. One thing that I'm not sure about kuti Monzora asi zvinhu zvekuti atumwa futi naMnangagwa here kuti awane kunonegotiate anga ari pakati nepakati paChamisa naMnangagwa kuti vange vachinegotiate vachikwanisa kunge vachitaurirana. Ndo chinhu chisiri kunzwisisika because iye Chamisa wacho gore nerakangokanda utuma threats akati muchaona chinonzi chapukati atisi kuziva kuti chapukati chacho chichange chakamira sei because these guys vari kuratidza kuti maplans avo vari serious about maplans iwayo ekuti vaite se vanoextenda chinhu chavo kuti vasvike mu2030. Ndo mamiriro akaita zvinhu kunze izve. So saka regedzani chakuudzai kuti meeting ichazenge yafamba sei between Nelson Chamisa Tendai Biti Welshman Ncube achanga ari papo futi and naiye Monzora wacho netimu racho vachizonokwanisa kuonesana kuti vari kuzoti chii nevanhu veZANU-PF. Ndichava ndichikuzivisai zvinhu izvozvo but it's very important kuti tingokuziva kuti something is about to happen. Hatisi kuziva kuti ibhora ripi kana kuti itsoro dzipi dziri kutambwa kana kuti dziri kuda kurongwa. Saka ndangoti ndingomhanya panapa pakuliend handina nguva yekutambisa. Saka ndisati ndakusiyirai something ndoda kuti musare makateerera zvinhu zviri kutaurwa nevanhu vari panapa. Ati muteerere zvinhu zviri panapa so that muzondiudzawo kuti nyaya iyi iri kutaurwa iyi muchange muchionawo sei zviri kutaurwa panapa. There is a certain audio ndiri kungozivisa vanhu vari kuda kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB muSouth Africa vasina mawork permits kana mastudy permits. Even kana uri outside South Africa uchida kuregisterwa kambani muSouth Africa make sure chete kuti une stamp yekungopinda entry stamp ya papassport pako zvaakuita unokwanisa kuregisterwa kambani wovhurirwa FNB business account ne-education research company inotungamirirwa naMukoma Owen. Namba ndidzodzi dziri pascreen. Garai maita mabatsirikana nguva iripo. Zvamanje ndiri kuti bva ndati chiteerera munzwa zvekutaurwa apa mondiudzawo kuti nyaya iyi muri kuionawo sei apa. Kulenti ndinodaira uri right tiri kukuona basa riri kufamba. Pamwe pacho tinombonyarara uchimbomeditata tishuwa tiri kuendepi asi zvinoitawo Mwari vanongouya makavarairwa. Tikaona zviri kuitika mumusangano iwo unonzi musangano ndiwo wega uri muZimbabwe usingavatyise kuti sei tingori isusu tega tinongonzi ZANU-PF ndo iripo. ZANU-PF una ari kutaura kubva aine 14 years ichingonzi ZANU-PF now she's 62. So ndikunzwa kutyiswa nokuti pamwe pacho patinonamata kuna Mwari tinombofunga kuti Mwari havasi kutinzwa. Asi chandinoziva ndechekuti Mwari vakagumbuka nenyika yedu yeZimbabwe. Tanyanya kushata seezi Zimbabweans tanyanya kuita zvatisingafanira kuita, not meaning politicians only, even vanhu vari mudzimba dzavo. People are not doing the right thing. Ukatarisa nyaya dziri kutongwa kumachief utarisa nyaya dziri kuitika munyika as a whole hatisirisu tega hedu, even the whole world. But ndiri kuti Mwari Zimbabwe vaiida ndivaitida as Zimbabweans, but tanyanya kukuvakanganisira. Taita sevana vaIsraeri tasiyiwa kumashure uko kuti aiwa imboitai zvamuri kuita.
kana mazoda kuti ndikunzwei muchadzoka. So ndandiri kutarisa hangu zviri kuitika munyika yeZimbabwe ndo mandiri kuda kunyanya kubata nokuti ndo mangu. Mandiri kuti idire maidi patasvitswa patishatei pokuti munhu akungomira papodhiyamu achingotaura zvaanofunga kutaura. Munhu wega wega zvaangofunga anongotaura nesocial media yangotekeshera iyi. Asi ndiri kuda kudzoka ndichiti Mwari ndiMwari wenguva. Tinoona kunge zviri kunonoka, asi musi wazvinogadzirika tese tinotanga kushama. Handizive kuti kana hana dzavo hadzitomborovi here, because zviri kuitika kuGhana exactly what is Mnangagwa trying to build. Ari kuda kuti iye nevana vake nehama dzake ndo vange vachimusaraunda, but at the same time nyika ndeyevanhu. Ndinoramba ndichidzokorora kuti vaMnangagwa, yes, vari pachinzvimbo chavakazviisa havana kuiswa nevanhu, varipo. Isu tobva tatya kutaura nezvazvo nokuti vari kuda kutiuraya. Iko zvino kwakunzi kwaane mamondi for ED. As a president, you can't be labeled that way. It's wrong. Munhu wese angoita chaari kuita, zvaakungoitwa senemu yaMnangagwa, of which it's very, very terrible. Ndokusaka Mwari vatsamwa kuti munhu wandakaisa oraiti topoti vakaiswa naMwari, asi inini ndinozviramba nokuti havana kuwina maelections, vakangoita havo zvechisimba. Ndosaka zvaakupawo vana tungwarara energy yekuuya vachitituka. Isusu vanhu vacho novaunoti takavavhotera ndo vari kutuka again, kutiita masaskam, kutiunganidza parally kuti imbonzwaiwo zvandinotaura inini. And at the same time, let me say this, as an advisor, what do you talk about in public? Advisor uri kuseri uko uchiadvaisana napresident wako, uri kuseri uko hatomboda kana unzwa izwi rako. Tiri kungoda kungoona iwewe zvinhu zvichifamba as aibhiye kuti ndiwo wemaprojects. Iproject ipi iri kufamba? Kana inonzi Trababulous iyo, ivo vanga vaida kuti zviitwe nani kuvanhu, vanobva vatoti hamusi kuona here kuti Mnangagwa ari kuita zvaari kuita. Haana chaari kuita to me, because he is the government of today. As a government, he was supposed to kuita kuti zvinhu zviite muchechetere. Handimbonzwisisi zvangu kuti vaMnangagwa pavakapinda ka ndakutongovapawo amino kana zvichisvika kwavari ikoko kuti vaMnangagwa ka ini ndaitofungidzira pamapinda muchakwenenzvera zvanga zvichikanganiswa navaMugabe. Hatina basa kuti ndiani ari kutonga isu, but we just want food on our table, and that's it. We need food on our table. Vana vachienda kuzvikoro vachipasa vachienda kumabasa, and that is that. Zvinapa kana vanhu vari kukuombererai maoko achiti zvino mukange mabvisa vaMnangagwa muda kuzodi muzodi, vanhu vekutonga havaperi munyika. Let me say this, kana ini ndakatogara pano pasofa rangu ndinotouya ndikatotonga nyika iyi ikatofamba, because this is why tichitsvaga maadvisors, this is why tichitsvaga vanhu vanotibatsira, this is why tichibvunza dzimwe nyika kuti muri kumbozvifambisa sei apa. But at the same time, ava vari kubva vatongozviti ndisu, hakuna mumwe munhu futi anogona kutonga. Anyone can lead the country akapuhwa mukana. Munhu anotungamirira. Even Fadzai Mahere chaiyo nhasi akatoita serious chaiyo kuti ndiri kuda kukontesta kuti ndiite president. She can. Kana ini ndiri kuda kudzokorora futi, kana ini I can be a president one day. But chataramba manje ndechekuti vanhu tinofunga kuti isusu ndisu tineyese, ndisu tinogona kungotonga, ndisu tinogona isiriyo nyaya yacho ba. Inyaya chete yekuti mimi muri panyanga
mafanana naamai vari kusenzerwa nemusikana webasa. Musikana webasa haana sei because ari pamba pemunhu unoamba chingu sisi do this, sisi do that, sisi do. Ndo zvaita vamunangagwa vanoramba vachingoti imimi nzwai inini nokuti ndini ndiri panyanga, but mazoita muri panyanga mazoitei, maitei? We are not happy, and that's the bottom line. We are not happy. Vamunangagwa istara yamauda kutora yamuseveni iyi, vamunangagwa iregedzei. Zvakwana zvamakaisa ivavo, zvakwana. Chimboitai zvimwe zviri nani. Vamunangagwa mutore mushande nemunhu wese muZimbabwe, kwete kungoti ZANU-PF. Izvinoiti kutokone mutonzi makupa vanhu vegovernment mari, infact veZANU-PF ndo vamuri kupa chete, vamuri kuwedzera mari for what? Kwaisusu tazoita wokupa. Saka nyangewo ZANU-PF chiregedza yakatichiita opposition yacho tipindewo tifambe, not opposition yaChamisa. Haiyo nini, I'm not into that, because Chamisa akarasisa vanhu nguva yareba. Chamisa achinyepera vanhu achingoti zvinezvi adzoka futi ari kuti taakuda kuzopinda mune zvimwe zvatoda kupinda. Ambenge ari kupi? Number 1. Number 2, Chamisa anoda kutamba nepfungwa dzemazimbabwenzi. Mazimbabwenzi hatitani kutorwa, kungotorwa so kungoyeredzwa. Ngwarirai kuti muchaeredzwa naChamisa. Zviri nani kutoti mumwe munhu apinde ari kufunga kuti ndingangocontesta, ngaapinde, because Chamisa is a waste of time. Haana kwaari kumbotiendesa, ari kungopiwa mari dzake kuseri kwouya oti chiuyai ndichikutungamirirai. Imi mofara moenda kumarari muchibatwa muchiendeswa mumajeri muchidi, but he is doing nothing. Let's forget about Chamisa. Ngatitonamatei kuti kuye mumwe munhu ari kuda kuti aite president on our behalf. Mwari otiitira zvakanaka. Mukoma Kulendi, endererai mberi nebasa. Tinokusapotai, tiri pamwe chete nemi. Mwari wokudenga wakuitirai zvakanaka. Thank you.